Cain and Abel, my brothers, vaenda kunopa zvipiriso kunoita masacrifice kuna Mwari. Chipiriso chemunin'ina chakagamuchirwa chaAbel, and Cain was not happy about it, so he went on to kill his own brother. So chinhu chinonzi blessing tese tinochida, hakuna usingadi kuropafadzwa. But I want you to get this thing, chiri real kana munhu ane a blessing. You don't only attract people who celebrate with you or who are happy with you when you are blessed. Zvinomutsa moyo yevamwe vanhu kuti vanzwe kukuvenga nekurwadziwa nezviri kuitika muupenyu hwako. Blessing haingo attract vanhu vanoita cheer you up, vanocelebrate newe, vanofara. Blessing inomutsawo nemoyo yevanhu vasingade kuona paupenyu hwako pane ropafadzo. We are living in dangerous times. Zvekuti long back munhu aigona kuplana zvinhu zvake, ukatadza kuzviziva kusvika aita execute the plan. But these days you can be fought, maybe even by my phones, on social media, you can be fought on Facebook, you can be fought everywhere. Kune masystems avako akawanda ekuti vanhu vanogona kuratidza enga yavo against you vachiita zvavanogona kuita to bring you down. But I've come with this message. Mwari wedu ngavatipe wisdom, Mwari ngavatipe uchenjeri on how to handle a blessing. Nokuti pakuhandla a blessing panofanirwa kunge paine yandinoti damage control, kana kuti panofanirwa kunge paine a cover yekugona kana wisdom yekugona kudila nevanhu vane moyo yarwadziwa nekuti iwe wasangana neropafadzo. Hama dzangu, mamiriro azvakaita kana zveupenyu hwako zvanaka, kune vasinganakirwe nazvo. Kana zveupenyu hwako zvatora a good shape, kune vasingaitirwe zvakanaka nazvo. Ukatanga kuita chawakanzi naMwari uite, kune vanobatikana nazvo. Kwete nokuti vagara vaine pfungwa yekuti usaite zvinodiwa naMwari. But the devil uses people. And most of the times he uses people who are close to you, who are already acceptable in your circle of influence. Ukatarisa wakaipa achida kuataka vanhu mugarden, Bible rinoti, and the snake, nyoka, wakaipa akapinda munyoka, which means the devil akashanda nemhuka yanga iri close, yavagara vachicommunicate vachiswera nayo vari musame area of influence. Mwari akaisa munhu mugarden. Mugarden imomo ndomuri kuwanikwa nyoka inotaura naEve. Kureva kuti the devil wakashanda nechinhu chaingovawo available, wakashanda nechinhu chiripo, wakashanda nezvagamuchirwa zviri muarea of influence. So whenever blessing yauya muupenyu hwemunhu, there are people who are not happy. In fact, the devil is not happy kuti une blessing. So chaakudiwa is not just to relax and celebrate that you are blessed, but to seek the wisdom, the counsel of the Holy Spirit. Kuti kana chinhu ichi chakanaka chaitika kwandiri, ko vanorwadziwa nevasingagamuchire chakanaka chaitika mandiri, kana vakuzouya nekumwe kuita, nekumwe kutaura, nekumwe kuronga, how will I handle this kind of thing? Success aingo attract bedzi those who are happy for you. Inomutsa moyo yevanhu vasingafari, vanorwadziwa, vasingagamuchire chakanaka chaitika kwauri. Mukomana pano unonzi Jacob waropafadzwa, ane blessing yaBaba, but mumwe wake haasi kufara within the same family. Kana ari Abel, chipiriso chake Mwari vachigamuchira, and his brother is not happy about it, to an extent yekuti unoronga a plan to kill his own brother. So Jacob unotiza mumba mavo, mukoma wake, hama yake, nekuda kwekuti pari kurongwa kuti agone kuurawa, achifirei
the blessing yaatakura pamusoro peupenyu hwake. So Jacob attack yake iri kubva kuna brother Esau. Abel attack yake inobvawo kuna brother vake Cain. Kana ari Kristu Jesu, within the circle yema disciples ndo muna Judas. Vari kuda kuti vabate Jesu vanoshanda nemunhu agara ari within the circle yema disciples. So paushamwari nepaukama, the devil ane vanhu vake vakatuma kuti vagone kugamuchirika. Vanouya sekunge vanhu vari right, vane a wrong motive and a wrong spirit. But it's not easy to tell. It's not easy to tell. Nyoka yaigara mugarden reading. Eve wakakommunicate nenyoka iri mugarden. Wakaipa haana kuuya ari iye the devil kuna Eve. But wakapinda mu system yakagamuchirika within the circle, within the garden. The enemy pretends to be like the angel of light. Kumazuva a Job Bible rinoti vanakomana vaMwari vachinozvipresenta pamberi paJehovha, the devil was among them. Ukazvitarisa uchaona kuti wakaipa nyangwe anga ari pakati pavo, ivo vanakomana vaMwari handivo vakanotisa vakazviona the devil is among us. Bible rinoti iro Mwari ndo vakataura na Satani ari pakati pevanakomana vaMwari. Kureva kuti nedzimwe nguva vanogona kusaona kuti the devil is among us. Job chapter 1 verse 13. Job chapter 1 from verse 13. Verse 6. Job chapter 1 from verse 6. Now there was a day when the sons of God came to present themselves before the Lord, and Satan also came among them. And the Lord said to Satan, Satan ari pakati pevanakomana vaMwari vachitoenda kunozvipresenta pamberi paJehovha, the devil was among them. The devil was among the sons of God. I'll repeat again. Now there was a day when the sons of God came to present themselves before the Lord, and Satan also came among them. This is a dangerous statement here. Vanakomana vaMwari, these are angels. They are coming to present themselves before the Lord. And Satan also came among them. The devil was among the sons of God. The sons of God, vanakomana vaMwari, havasi kugona kuona kuti pakati pedu tina Satan, tina devil. Zvekuti vakasumuka chiri chikwata, and the devil was among them. Vari kuenda kunozvipresenta pamberi paJehovha, and the devil, so you can even come to church. Because if the devil was among the sons of God, we are the sons of God through Christ Jesus. So patinoenda kuimba yaJehovha nyangwe kundoshumira, the devil can also be among us. Zvatinogona zvichida kutotadza kuona the devil among us. Amene scripture rinzika zvakanaka. So the devil is not all that far. Among the saints, among the people, vanoda Mwari nekunamata Mwari, he is always there. But pano chandichikisa now, the sons of God havasi kufighta the devil kuti abve pakati pavo. Pavatoronga kuti let's go and present ourselves before the Lord,
vari kusimuka vese vachienda vese. Mwari ndobva vatanga kutaura naSatani ari pakati pevana vaMwari. From where do you come from? So Satan answered the Lord and said, from going to and fro on the earth, and walking back and forth on it. Wakaipa ari pakati pevana vaMwari. Vana vaMwari havasi kutaura anything against wakaipa. Zvichida kuti havasi kugona kuona kuti pakati pedu pane akaipa. Pavatoti taakunozvipresenta pamberi paMwari, kureva kuti wakaipa anotopinda muprogramu yekuenda pamberi paMwari. Anopinda muprogramu dzevana vaMwari. Pfungwa yake haasi kuenda kundoshumira kundowoshipa. Pfungwa yake aenda pamberi paMwari, unoenda aine a request yekutambudza Job. Right, andipo pane nyaya bandada tungoonesana this angle. So blessing zvainoita inoattracta vanhu kana iri pamusoro peupenyu hwako. Vanokuitira zvakanaka, vanofamba newe zvakanaka, vanokugamuchira. Yogosimudzazve vanhu vatumwa newakaipa to attack your life, but avauye vari ma-outsiders. Wakaipa unoshanda nevanhu vari within your circle, vanhu vawaka accepta to be part of your circle. So Jacob uri kutaurwa namai vake Rebecca kuti mukoma wako une pfungwa yekuda kukuuraya. I want you to flee. Ndiri kuda kuti utize. Tikatarisa even the birth of Jesus, panouya information. That's Matthew chapter 2. Kuti iwe Josefa tora mudzimai nemwana mutize. Message yekutiza iye ari Jesu mwanakomana waMwari. Josefa wakapiwa an instruction to run away. So there are times yandakambotaura kuti pane nguva yekuti running away hazvitaridze kuti you are weak, hauna strength, hauna faith, hautende. Running away iri an instruction from the Lord. Zvine chikonzero chakavanzika sei unofanirwa kusuduruka kana kutiza. Nokuti pane nguva yaunomira uchiti Mwari ndisimbisei ndigore kurwa nevanhu vandipeiwo simba. Yet the original plan of God in that situation is for you to run away. Kutiza kusiri kwekuti unotya. Tarisai murume weumhare unonzi David. David uine a record yekuuraya a giant anonzi Goliath. But paakamukirwa nemwana wake Absalom, wakatiza. Kutiza kwa David hakutaridze kutya. Kutiza kwa David kune a prophetic understanding, maybe anchada undi explain. Nokuti David paakatiza Absalom, akawana victory yaigona kuwana achifaitana na Absalom. Because watiza mwana wake aenda kwaakaenda akandovanda. Ripoti yakazotera nemukuru wemuhondo Joab yekufa kwemukomana unonzi Absalom. Kureva kuti dziriko hondo dzaunogona kukunda kwete nekurwa asi nekutiza. Dono kana ndiri kunzwika mushepa pa. Kune hondo dzaunogona kurwa, kukunda kwete nokuti wapiwa simba ukarwa, asi wapiwa wisdom, the word of the Holy Spirit, an instruction yekuti ugone kutiza.
Kutiza naturally kuchitaura utera kana kutya. But pane nguva dzekuti kutiza kunotaura kunzwa Mwari. Pane nguva yekuti ukanzwa Mwari une hondo dzaunotiza. Nokuti most of the times takaasociata running away neutera, nekutya, nekushayiwa Mwari, nekushayiwa chatingati faith. But there is a dimension of faith yekuti you are not supposed to stand and fight. A dimension yekuti you are supposed to run away and you don't need to fight. But the result will be positive. Mwari ngaatiwanire nyasha, Mwari ngaakuwanire nyasha mudikani. Mumamirira zvakaita vanhu vachitaura zvavanotaura. Nokuti pane nguva yekuti people will encourage you to fight back warwiswa. People will encourage you to talk back to somebody ataura zviri negative concerning your life. But you need the wisdom of the Holy Spirit yekugona kuita damage control. How to handle the challenge iripo. Nokuti hapasi pese patiri meant to fight back. Kukunda hakubve mukurwa. Kukunda kunobva muna Jehovah. So pane nguva yekuti Jehovah vanogona kukupa kukunda usina kurwa. Nepa vanokupa simba rekurwa kuti ugone kuwana kukunda kwako. Murume anonzi Moses, simba rekurwa riri maari. He killed an Egyptian and he buried the guy in the sand. Aona hama dzake vaHebrew vachirwisana. Akuda kuedza kurandutsira ndekubata ndopa vakamuti wakaitwa nani mutongi pakati pedu. Tichandokurevera kuna Faro. He ran away. Aine simba rekugona kusilensa munhu ari kudaro zvekuti aigona kurova munhu iyeyo omufushira zvakare mufu. He chose to run away. But mukutiza kwake ndo mune connection yekuenda kwa Jethro, ndo mune connection yeku burning bush, ndo mune connection yo calling nekundosangana na Mwari. Kana ari Jacob, kutiza kwake Esau ndoku ndomusvitsa paluzi yakazonzi Bethel, yaanoita a dream, yaanoona paine manera ngiro zichikwira nekudzika. Mwari vachimuvimbisa, ndinewe kwauri kuenda kusvika wadzoka pano. Iro rwendo rwasimuka rwiri rwokutiza, asi Mwari along the way vanomupa assurance yekuti kwauri kuenda ndinewe, ndichakuropafadza. Yeti kwaari kuenda haana kusimuka achiti ndine rwendo rwokuenda kumba kwaLabhani. He was running away from his brother Esau, yet God was in it to bless him. Kune ropafadzo yehombe yaunogona kusangana nayo mukutiza, mukunyarara, than mukufaita nemukutaura. Nokuti vanhu vakakukomberedza vanogona kuuya vakuencourage kukupa mamwe mashoko ekuti haufaniri kuramba wakanyarara kana munhu achitaura izvi. Haufaniri kuramba wakanyarara kana vanhu vachiita izvo against your life. Vanhu vane mazwi nemashoko avanotiudza. Nokuti kune vamwe vanogona kuita sekunge varwadziwa kudarika iwo waitirwa nyaya yacho. Vanouya kwauri vaine hasha vachiviruka kuti haunganzarwa hazviite izvozvo. We are begging you, fight back, dila nemunhu. I've come to realize that we need the counsel of the Holy Spirit in every matter. Because haisiye senyaya iri worthy to fight. We need the counsel of the Holy Spirit. Why? Nekuda kwokuti vamwe vanhu vanokufaita vari muprogram yekuti ugone kusvika pane imwe level. Look at Joseph at Potiphar's house. Ruvengo rwakaitwa nezvakarongwa namai Potiphar
was part and parcel yeprogram yekuelevatwa kwelife yake, even passing through the prison. Why gonna kuwana a council of people nevanhu vanogona kumira naye vachiti seek a better lawyer to defend you so that you cannot go to prison? As the Bible rangu not even in prison, the Lord was with Joseph. There are times yekuti tinenge tine judgment nekutaura kwevanhu kuti haungapinde musituation yakadai, Mwari oramba vakanyarara ende uchizvinyepera kuti Mwari vanewe. Tsvaka Mwari situation yako Mwari vakuburitse. The Lord was with Joseph even in prison. So, kutsvaka the counsel of the Holy Spirit, kutsvaka kuziva pfungwa yaMwari, kutsvaka kuziva pfungwa yaMwari kunotibatsira tiregere kuva vanhu vanopushwa zvichida nevanhu. Why? Nokuti blessing haingosheedzi bedzi vanhu vanofara newe, inomutsa mwoyo yevanhu vanoda kurwa newe nekukuvenga nekuita zvinhu zvinoda kukudigreda nekukudzikisira nekurwisa uri kuendwa nekurwisa nyangwe chabatika chiri muruoko mwako vanoda kuchibvuta. Zvauchabata havadi kuti uzvibate, zvawakabata vanoda kuti udonedze pasi, zvauchabata vanoda kuti usazozvibata. The devil will not smile pa blessing iri kuuya muupenyu hwako. He will make a plan, a strategy to fight against you using people. So nedzimwe nguva usati waita fight back, seek the counsel of the Holy Spirit. Nekuti unogona kurwa against people, iko kurwa kwao kuriko kune elevation yeupenyu hwako kana wanyarara kana kuti wasuduruka kubva pavari. Jesu iye pachake vanhu varonga kumubetray, ana Judas aine a plan yekubetray Kristu. Wakasvika pakuti ari iye wamasimba ose akabvuma kubatika. Why? Nokuti kubatika kwake kuri kumuendesa papurpose. Aine simba wakaenda pacross, aine simba wakabatwa akarohwa. Ndiye wekuti neimwe nguva vachida kumubata kuti vamuisire kumawere, Bible rinoti akapinda nepakati pavo vakakundikana. So pane nguva yekuita fight back, yekuita resist, kogoita nguva yekuti you remain quiet and the Lord will be backing you. I need to read it. It is with the mind of God concerning Joseph, time yaanga ari mu prison. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. Mwari vaiva naye achipindana nemachallenges ekuti vanhu vaigona kujaja vakamutauna Mwari. But the Lord was with him. Mwari vanga vainaye mukushungurudzwa kwose nekunetseka kwose, nekuda kwekuti zvaiva ne a greater purpose, a greater position and a greater blessing kuti agone kupfuura nemo zvisina umbowo kuti akaita mhosva, umbowo hwakapresentwa huri hwemanyepo. Asi Mwari havana kunge vachiburitsa chokwadi chacho kuti Joseph aitwe set free aende. Manyepo amaipotifa akashandwa nawo nekuda kwekuti zvaiva ne a greater purpose pa position yakarongwa naMwari concerning life yemukomana unonzi Joseph.
want you to change the banana. After these things, that the butler and the baker of the king of Egypt offended their lord, the king of Egypt. And Pharaoh was angry with his two officers, the chief baker and the chief butler. So they put them in custody in the house of the captain of the guard in the prison, and placed where Joseph was confined. And the captain of the guard charged Joseph with them and served them. So they were in custody for a while. Verse 6. And Joseph came in to them in the morning and looked at them, and he saw that they were sad. So he asked the Pharaoh officers who were with him in the custody of the Lord's house, saying, why do you look so sad? That statement alone, it shows that Joseph was a happy guy. Because kana munhu achigona kuona kutsamwe kwevamwe vari mujere, jere riri nzvimbo inoita kuti munhu agare ari bhita, iye ndiye aifanira kunge akatsamwa nokuti there is a dimension yekuti Joseph ari kuprosper. The Lord was with him, and whatever chaaita aibudirira, yet he was still in prison. Kune ma situations anogona kukunyepera kuti Mwari havasi kurutivi rwako. Tarira kuti mhosva hauna, you are in prison. But I've come to tell somebody, ukada kuziva kuti Mwari vanewe, say situation ya Joseph, ane ma areas a breakthrough, because Bible writes whatever chaaita I prosper. Although he was a prisoner, but ane a level yema testimony yezva anotoona zviri kuitika ari mu situation inorwadza, anga aine favor. Hongwa asati abuda mu prison. Hama dzangu nyaya ndinayo mangwanani anhasi musi weSunday, ndeyekuti haisi yese issue yauri meant to fight back. Zvatinoitirwa zvinorwadza, zvinobvumbura, zvinosimudza ma-emotions, uye zvichida vanhu vakakusaraunda vanouya neadvice yavanokupa kuti sei uchirega vachikuita izvi. Why are you quiet against these people who are against your life? Sei wanyarara vanhu vataura mashoko anorwadza kudai? Sei wanyarara vanhu vachikuvhara vachikurwadzisa kudai? Mashoko iwayo anoita kuti unzwewo kuti aiwa, I must do something. But ndauya ne a word of wisdom, the counsel of the Spirit. Let us seek the wisdom of God. Mupain, mukurwadziswa, nokuti patinoita action nokuti tarwadziswa, tinogona kutozoita zviri worse or more dangerous. Zvekuti at the end unopedzera uriwe waita chinhu chakaomarara kwazvo chinorwadza, or else even to sin, nokuti watadzirwa unopedzera wazotadzisisa. So kuziva pfungwa yaMwari kunotibatsira, nokuti pane nguva yatinofanirwa kunyarara nenguva yatinofanirwa kutaura. Mukatarisa ma characteristics ari pana Jesu, ndiye the Lion of the tribe of Judah, is also the Lamb of God. Gwai neshumba, ma characteristics azvo haanyatso blenda. Gwai riri quiet, riri humble. Shumba ine power, ine skill, ino fighter. Gwai rakadzikama. Which means there are times it's not demanda kuti uve like the lamb. Nema times are not demanda ekuti uve ne boldness, power, uve aggressive as the lion. So danger iripo ndeyekuti pauri supposed to stand as a lion, to be aggressive,
to fight till we make things happen. Ndo paunowanikwa uri the lamp wakazorora. Zvinhu zvako zvobvutwa zvoenda. Patime yauri suppose kuva humble, Mwari vokupa victory wakazonyarara, ndo paunofighta kudisturb the process, the course yevictory yakarongwa naMwari. So we need the counsel of the Spirit of God. Nekuda kwokuti kana ndakagamuchira Jesu, mandiri mune the Lion of the tribe of Judah, mandiri mune the lamp of God. So kuti ndichiacta as a lamp per situation, nekuacta as the lion mu situation, I need the wisdom of the counsel of the Holy Spirit. Nokuti vanhu vakauya vachikutaunga nzarwo waitirwa izvi seuri kuramba wakanyarara, vari kuda kuti uacte as the lion. Yet maybe mu situation iyoyo Mwari vada kuti uve calm as the lamp of God. Blessing aishedze vanhu, aikuunganidzire vanhu vanongokuita cheer up nekukufarira. Blessing inodenha mhando yevamwe vanhu vasingade kuona ropafadzo iyoyo, vasingade kuona. Just imagine the people of Israel vabuda muEgypt kuti vaende Canaan. Kune marudzi ari mudesert. At Rephidim they were fought, not because varuda kuita take over the wilderness, but simply because they want to pass through. Kune marudzi asingangoda kuona Israeri ichifamba, kwete ichitora land, but ichienda kundotora land. The process, the way pachayo, ine ma enemies. That's how uchiona there are times yekuti you wonder kuti kwavanombokuvengerei, nekuti zvaunoda kuachiva zvacho hazvisati zvatoita. Uchiri kutounganidza mari yekaproject ikapo, uchiri kutounganidza mari yebusiness iroro, uchiri kutotsvaka nekungwavha kuti zvichiita usati wawana chinhu chacho, mari yacho hazisati yakwana, but uri kufaitwa at that level. Kune marudzi anonzi maAmalekites. The Amalekite demon, demon rinofighta munhu ari mu process, kwete ari mu destination. I don't know whom I'm talking to. There are times yekuti unosvika paunonetseka kuti sei ndichirwiswa, handisati ndaachiva chandoda kuachiva, handisati ndasvika pandinoda kusvika, but because of the plan, the way, the purpose, kune mademoni anonzi maAmalekite demons. The Amalekites mademoni anda kungorwisana naIsrael ari muroad, kwete asvika kuCanaan, but you can be fought along the way. Handiziva ndiri kutaura naye, but kune ere akamborwiswa munzira. Patime yekungoingenja bedzi, pane mhepo dzinosimuka nekutaura kunodisturba nezvinorwadza. Pa proposal bedzi, pa plani bedzi, pasina achievement yezvinhu zvabatika zviri tangible, but ichiri plan. Demoni rinonzi Amalekite demon, idemoni rakafanana nemweya wekushodza kwepamuviri, the miscarriage. Kuti nyangu watakura, chakurambwa kubata chawakatakura. Demoni iroro harifaita ari mwana berekwa, rinofaita kuti aregere kuberekwa. The Amalekite demon idemoni rinongosensa kuti zvatanga kurongwa nemunhu ane kure kwaanoenda, rwendo rwaatanga kufamba ane kure kwaanosvika. The Amalekite demon idemoni rinongofaita process, plan, strategy, way, kuisa a blockage. They were fought at the Rephidim. Vanorwisirwa iko vanhu veIsraeri,
vane kwavari kuenda, kune kwavabviswa naMwari. Havasati vasvika kwavabvisirwa kunzi vasvike, but kune mweya inongoti havafanirwe kuenda ikoko. Ndinofara kuti Mwari vakapa Moses naJoshua a strategy to fight these people. Moses unoisa atari pagomo yaanotumidza kuti Jehovah my banner. Unoisa atari pagomo yaanoti the Lord my banner. Jehovah my banner. Jehovah ngavakurwire hama yangu, nekuti kune dhimoni rasimuka risinei nekuti wabata zvaunofanirwa kubata, riri wasvika kwaunofanirwa kusvika, riri kuti haufanirwe kufamba murwendo runokusvitsa ikoko. Handizivo ndiri kutaurana nemangwanana anhasi. Ropafadzo yako haingokuunzire vanhu vachafara newe, haasi wese anofara blessing painouya muupenyu hwako. Haasi wese anofara kana watora the right path. Haasi wese anofara kana wafamba murwendo rinokusvitsa kune zvakarinakira upenyu hwako. Jacob atakura ropafadzo pamusoro peupenyu hwake mumba mamai vake. His brother Esau was not happy. Abel chipo chake chagamuchirwa naMwari, mukoma wake Cain haana kufara. Unozviona here kuti from the Bible times the enemy is always within. Vari kuda kubata Jesu vanoshanda nemunhu anogara achibatana naJesu, achikurukura naJesu wacho anova Judas. Vanakomana vaMwari pavakazvipresenta pamberi paJehovha, the devil was among them. Mwari ngaatipe meso emweya ekugona kuziva dzinonzi shamwari, ekugona kuziva dzinonzi hama. Ngavatipe mweya wokunzvera, ngavatipe wisdom. Why? Nokuti takavhura madoo kuma enemies akauya seshamwari. Takavhura madoo kuvanyengeri vazhinji muupenyu. Hauna kuzviita uchiziva, wakazviita une a mind ingori open yekuti this is my brother, this is my nephew, this is my sister, this is my uncle, this is my friend. Kubudirira kwangu ngaabenefitewo, pandaziva pane chakanaka ngaauye tibatirane pamwe. Yet the devil ari kushanda neseko rako. Mugarden reEden ndo munoparidzwa vhangeri risiriro. Imo murimo mugarden makaiswa muno naMwari, but wakaipa unopinda munyoka, opa a wrong voice, a wrong message in the right garden. So munamato wako newangu musande yanasi ndeyekuti Lord guide me and help me. Speak to me, taurai kwandiri baba. Ndigone kuhendla nokuti ropafadzo yauya pandiri ichauya pandiri. Rwendo rwanotanga kufamba runodena kukomborerwa kwangu rine wakaipa asiri kufara nazvo. We need the counsel of the Spirit of God. We need the wisdom of the Holy Spirit. Unomboziva neimwe nguva yekuti iwe uchitoona sekunga hapana zvikuru zvawaachiva muupenyu. Kune vari kutobatikana nezvishoma zviripo. Life hairaramike usina ma-enemies. Hazvigoni.
Sometimes it's so funny. Pane pekuti unoti ndiri kuvengerwa kuti ndaachivha izvi ndaita ichi. There are times yekuti unongovengerwa kusachivha kusawana kwa. Pane paunovengerwa kushaya. Kuwana kunovengesa. Kushaya kunovengesa. That's life. Those zvirimo muupenyu hwatinorarama. Kuva nazvo kunokuvengesa nevasina. Kushaya kunoita kuti vanazvo vakuone sekunge uri enemy. Pese zvichida pavarwarirwa nemwana, vanongoti idzo hama dzedu dzekushaya varomba, ndovasimudza mhepo ndovanotiroya. Unovengerwa kushaya, unoitwa muroyi, unoitwa enemy nekuti washaya. Ukavao nazvo, varomba vanenge vachitaura vachikurukura vachiudza vana vavo, vazukuru vavo vanenge navavo, kuti ivo sekuru vedu vemari avo vane zvavakaita ndovadisturba upenyu hwenyu. So both sides hauna kwaungati uku ndiri safe handina ma-enemies. Nhamo inovengesa. Wese akabudirira akafesa a-problem anangoti tinadzo hama dzinotambura dzinongotisimudzira mhepo asingafanire neupenyu hwedu. Ukava nazvo unovengerwa yekunzi iye ndiye ari kubudirira yega sei, ane zvaakaita akatigadzira akatikanganisa. So hauna area, hauna paungava paungati I am safe because ndiri kuside uko. You have enemies. Munhu unogona kuvengerwa kuswera kunyika achiita zvekudhakwa. Munhu anogona kuvengerwa kunamata. Hauna side raunoti ndiri safe. Kutaurisa kunovengesa. Being quiet vanokuita suspect pazvinhu zvakawanda zvinovengesa. Usazvinyepera nekuzvifurira kuti kana ndiri kuside uku handina ma-enemies. You need the counsel of the Spirit to know how to deal or to handle the enemies. Zvikuru sei the enemies ari musystem, museko rako ari within. Kuita pfungwa yaMwari kunovengesa. People of God, hear me very well. Joseph are in prison. The Lord was with him. But in situation yekuti vanhu vaigona kumujaja. Kuti hauna Mwari dai wanamata kwazvo. Uri kunyengera azviite Mwari havakusiya uri situation iyi kana uina Mwari. Zvakanaka kuziva the counsel of the Spirit of God. The counsel of the Holy Spirit. Than kuti vanhu vanokupusha to react. Kana kuti ma-emotions ndo vanokupusha kuti ugone kureacta pese paitika nyaya. You may fight, I see worth it to fight. Mwari vanokupa victory, even mukutiza, kana wanzwa the counsel of the Holy Spirit. Mwari verugare vakugonesei, Mwari venyasha vakurwirei. Ndataura favor nekudzikinurwa. Ndataura nyasha nekugoneswa mangwanani ano. Ufunge mudikani pane nguva yekuti you wonder uchivengwa muchechi. Mark 40. Mukadzi akazodza Jesu perfume. Haana kuwana vanhu vakaombera maoko kuti waita zvakanaka wazodza tenzi wedu Kristu perfume inodhura. Vanhu vakamujaja vakataura zvavanotaura. They were not happy with him. So hapasi pese paunoita chinodiwa naMwari chingade kuti chechi yese igone kukurudzira kana kukusimudzira kana kufara newe kana kuzvigamuchira. You only need to have the counsel of the Spirit of God. Nokuti ungangodaro utori correct
kuna Mwari wacho wauri kuitira. Zvisina munhu anomira newe nekukutsigira nekukuomberera maoko nekuzvifarira. I remember 2006, Mwari pavakaisa a word in me to go and evangelize muma streets. Hazvina kunyanya kugamuchirwa kwandaipinda. Hazvina kuitira zvakanaka nyange vakuru vekereke vekuchechi kwandaipinda. Vanzwa kuti mukomana wekuchechi kwenyu ari kuwanikwa mumabhazi umu achingoparidza achingodii. Vakanditi hauna kunge watumwa nechechi. Unogona kutarisha the name of the church. Ivo Mwari vaita shoko to go and out to win souls, I'm with you. Kune vanhu vanoti hatinei newe. You don't carry the name of the church pauri. Asi Mwari zita ravo ndokubva variisa pandiri. Vanhu vawithdraw zita ravo pandiri. Neimwe nguva unogona kuwana vanhu vanokupa counseling yekuti ayo, you need this backup. Ndokuchechi kwenyu ndokuzodii. Yet vanhu pavatokusiya ipapa zvine chinangwa nekuda kwokuti Mwari vane chavanoda kuti ugone kudzidza. Teach the kingdom. Some network challenge, but anyway, we just thank God kuti takwanisa kuita sermon yacho. So I will also send the audio. I will send the audio to group rema audios. Mwari wenyu asha vakuropafadzei. Mwari wenyu asha vakuchengetei vakukonese baba ndinonamata muupenyu vana venyu. Zvavanoshuvira nekutsvaka. Pamunovaropafadza nekuvakomborera baba. The guidance of the Spirit of God. Nekuti nyangwe vavengi pavanosimuka, imi Mwari munotaura. Mwakarwira nyangwe naJacob kubva pakuda kurwiswa nemukoma wake Esau. Mutsvene wakatendeka akava naJosefa nyangwe even unto prison, but your blessing was upon his life. Tanamata nekutenda nyasha nekubata kwenyu vana venyu zvavanobata nemaoko ngazviropafadzwe. Mhuri dzavo ngadzichengetwe. Wanano dzavo dziprotectwe nemi. Kuronga kwakaipa kushayiwe simba. I decree and I declare your favor and your blessing to be upon their lives. In the mighty name of Jesus. Baba ropafadzai.